Tinokugamuchirai vadiwa vatariri kuchirongwa chedu chatinenge tichidzidza maringe nezveshoko raMwari. Ungatanga tane nguva tisina kumbokupai mamwe mavhidhiyo, but ndonovimba kuti this week muchatisanganei neakawanda. Saka nhasi ndichada kuti ndikondinye netopic yandakamboita last time yataitaura nezvemweya wetsvina. I remember kuti last time takadefine kuti mweya wetsvina chii, ende tikataura futi kuti mweya wetsvina unodei pamunhu, mareasons aunoda. Matopics akaita seiwayaya matopics asiri popular kuvanhu kazhinji, but matopics atinoona kuti anobata vanhu mukati mekurarama kwavo, because zvinhu zvatinotosangana nazvo on day to day basis, but vamwe vanhu vazhinji vanenge vasina ruzivo. Saka tinoda kuti tizame kuita kutsvaga kana kuti tibuditse chokwadi chaJehovha kuti vanhu vazhinji vabatsirikane. Saka nhasi tichaenderera mberi netopic iyoyo tichidzidza kuti Mwari vanenge vachitaura kuti kudi. Saka last time I remember sezvandambotaura takasiyira pakuti taitsvaga kuti mweya yetsvina inodei pamunhu, tikataura zvekuti inouya kuti ipesanise munhu naJehovha, igouya kuti ise maboundaries, ilimite munhu mune mamwe maareas. Saka nhasi tinoda kuti timboona kuti rinobata sei, dhimoni rinobata sei munhu, kana kuti rinosvika sei pamunhu. Nditi munhu ungangoziva here kuti ndine dhimoni from nowhere? Zvinooneka here kana kuti hazvioneke? Saka pane first thing chandinoda kuti nditange ndaexplaina ipapo tisati taenda mberi. Toda kuti tiite comparison yemweya waMwari kana kuti mweya mutsvene nemweya wetsvina, because ndo the opposite forces dzatinadzo, mweya waMwari nemweya wetsvina. Pane chinhu wani chinoitika musi unogamuchira munhu mweya mutsvene, kana kuti mweya mutsvene paunouya pamunhu, pane physical manifestation inooneka munhu paanoreceive the Holy Spirit. Dzimwe nguva umwe anotaura nendimi, umwe anogona kudona. Pane a lot of things zvinogona kuitika munhu paanoreceive the Holy Spirit, but musi unobuda mweya waMwari mumunhu hapana chinoitika. Mweya waMwari unongobuda silently, hazvioneke. Saka munhu anogona kusara achifungidzira kuti achirire mweya waMwari, iyo mweya waMwari wakabuda. Oro vanhu vanogona kusara vakabatirira pakuti aiwa takambovanzwa vachitaura nendimi, ndimi dzigosara dzatrainwa parurimi, but iye mweya waMwari wabuda. Tobva tanodzoka pamweya wetsvina the opposite. Mweya wetsvina musi unopinda mumunhu hazvionekwe. Munhu anogona kutopindwa achifamba, hapana anokwanisa kuzvirealize kuti dhimoni ratobata munhu. But musi wanouya muchechi oturikwa rwoko pamusoro, kana kuti musi warinozoona kuti pariri hapachisina kumira mushe, parinobuda ndo parinoonekwa. Saka mweya wetsvina unoonekwa in most cases wakuenda, but paunenge wakagara pamunhu hauoneke. Why? Because mweya wetsvina unooperate in secret. Haudi kuti munhu anaro dhimoni azvirealize kuti anaro, because rikangodero rinenge ratofumuka. He operates at night. Whereas mukazotarisa mweya waMwari, mweya waMwari unooperate pakuyanana. Unouya iwo uchitoziva, but if you grieve the Holy Spirit unobuda silently, but dhimoni parinobuda rinobuda violently. Murikuona? Saka main point yandandida kubudisira ndewo kuti mweya wetsvina in most cases unoda kuoperate uri pauri, but iwewe usingatozive kuti uri pauri. Ndo chinhu chaunotanga kuita ichocho, unofanira kusaziva. Asi mweya waMwari haudi kuti iwo usazive, unoda kuti mufambe muchiwadzana, but ukange waita zvausingadi unongobuda in silent woenda. Asi mweya wetsvina haungobuda in silent, unotofaita kuti urambe uripo. Handiti? Alright, regedzai timbotarisa mamwe emapoints atinogona kuti tibate paarea yandaitaura kuti rinobata sei dhimoni. Pane ndingati 3 types dzatoda kuti tibate dzemadhimoni. Pane dhimoni rekuti rinobata munhu iye asingazive, ngati kana kuti dhimoni rekuba, kana dhimoni reupombwe chairo, kana pane madhimoni akati one day andisingagone kunema nemazita. Madhimoni iwayo anogona kubata vanhu vasingazive, mazhinji acho. Nditi chii chinoita kuti munhu agozobatwa nedhimoni iroro? Ibehavior yaunenge uchiita iwewe semunhu. Saka madhimoni anoattractwa nebehavior yaunoita. Ukaita behavior iri associated nemabasa aSatani, izvozvo ndo zvinoattracta dhimoni. Nditi zvakafanana neutsvina.
munhu ukanga waita utsvina, because unogona kuva neutsvina wandiri kureva utsvina spiritually even physically, because chinhu chese chiri physical chinotanga chaitika spiritually. Saka ukava neutsvina iwewe spiritually, utsvina ihwohwo ndo hunoattracta a certain demon, because demoni rinotevera panenge pane tsvina. Just for example, zvakaita Labani. Jacob paakaenda kunoroora kumba kwaLabani, anoti akubva Rachel akatora chimwari chaLabani ndobva aenda nacho. Labani akanga ane right yekutevera achisecha zvinhu patende raJacob, because pakanga pane chinhu chakanga chashayikwa. Saka muri kuona kuti behavior yakaita Rachel yekutora chinhu chisingaiti belong to her ndo yakaita kuti Labani ave nesimba. That's the same thing chinogona kuita kuti demoni rive nesimba, behavior yaunoita iwewe. Saka ukange uchihura unogona kuattracta demoni rechihure, because kuripo kuhura kwokuti munhu unogona kunge usingazive nezvekuti kuhura kwakaipa wobva wahura. Nditi paunohura izvozvo zvinobva zvachiattracta mweya manje. Mweya unozoita kuti uchitanga kuhura zvava nedhimoni mukati. Ndosika muchiona vanotaura kuti maitiro atoo nedhimoni mukati, kureva kuti maitiro esin in excess. Muri kupanzwisisa? Saka behavior inoitwa nemutendi kana kuti behavior inoitwa nemunhu ndo inoattracta mweya wetsvina. Iwo haugone kuzomuramba, because kana uchiita behavior ine chekuita neutsvina demoni rine right yekuuya. But panenge pasina agreement ipapo between iwewe nedemoni racho. Iwo unenge usingazvizive kuti behavior yandaita yazoattracta demoni ndeipi. Saka every day unogona kubuda in and out uchitoita upenyu hwako usingazive kuti there is a spirit itori pauri, because hamuna kuita in agreement. Muri kupanzwisisa? Musi wekuti wazopinda muchechi kana kuti wanamatirwa watoenda kuenda kunamatirwa umwana ari kurwara, ndopa unogona kuona munhu akumanifesta demoni, and people start to wonder iwe kutotanganisira iwe wacho kuti ko chii changa chichiitika, because wanga usingazive kuti there is a spirit itori pauri. First tozonoita kuti tine another type, nditi kana kuti imwe area yekuti inogona kuita kuti munhu abatwe nedemoni. Nyaya yekuti yakafanana nekuti munhu anogona kunge ari poor, nditi, and then obva afunga kuti ini ndafunga kuita chi, ndafunga kuita rich. Anobva aenda kana kuti kung'anga unotora chikwambo. Muri kuona apa maita like paitwa in agreement yekuti you go iwewe kune munhu anogona kuprovoka maspirits kuti auye pauri. Andi muri kuona ndiwo watoita kuchuza, nditika wobva wachuza. Saka mweya wetsvina unouya pauri nenyaya yekuti you have allowed, you have opened the door for the Holy Spirit, for the evil spirit to come upon you. Saka ng'anga inobva yakupa chikwambo kana kuti muprofita anobva akupa whatever zvauri kuda iwewe. Wapuwa zvauri kuda, you go out. But pane zvauri kuda ipapo chinhu chiri spiritual chinoshanda nespirit yako iwewe. So you become possessed now. But this possession yakasiyana neyekutanga, because yekutanga ndataura ndikati you be possessed usingazive, nditi. But manje you become possessed uchitoziva, ndiwo unotoenda wotonokumbira. And another difference yemademoni aya andiri kutaura, demoni rekutanga rinenge richikushandisa iwewe kuti uite zvimwe zvinhu zvausiri kuda kana zvimwe zvinhu zvausinganzwisise usingazive, nditika. But in return rinenge richikuitisa zvinhu zvakaipa pamberi paJehovha, nditi. Iri demoni rechitura ndakutaura raunoenda iwewe unoinvite wega, maybe in the form of chikwambo, maybe in the form of another spirit, rinenge richikushandira iwewe. You have to use that demon. Rinenge richikushandira kuti uite iwo zvauri kuda, pamwe ndokubira vamwe vanhu mari, pamwe ndokuroya, pamwe ndokuita sei, handiti. But in return panenge pane maconditions anenge aripo. Muri kupanzwisisa ipapo? Iwo unenge une zvaunenge uchizopawo in return, because iro haringokushandiri kungoti rakushandira just in general zvobva zvatoita finish and clear like that. Hazvishandise izvozvo, either ucharipa yoso kana kuti either uchanga uchitemerwa madays ekuwanda, either but already you are possessed. Saka panenge pane maconditions anenge aripo. Saka iri rinotorwa zvichienderana nekuyanana kwenyu, and then someone will be possessed. Saka rekutanga unopossesswa nekuda kwebehavior yaunenge uchiita, dzimwe nguva iwo usingazvizive. But apa pechitu iwewe unenge uchitozviziva, wotoenda kutonorikumbira kuti demoni ndiri kukumbira uripinde pandiri, robva rapinda pauri, and then rotanga kukushandisa. But iwe unogona kusazviziva kuti it's a demon, because unongoudzwa kunzi ichi unoenda unodai. But that thing chawapuwa chinenge chava attached to your soul, to your inner spirit, you become one.
tobva taenda pa-third another area futi inobatwa vanhu nemweya yetsvina, ndeyekuti iwewe unogona kunge usina kuenda kunokumbira mweya wetsvina kuti ukubate 1, kana kuti unogona kunge usina behavior yawaita inogona kuita kuti mweya yetsvina iite sei, mweya yetsvina ikubate. But panogona kuita umwe munhu anogona kuda kuti iwewe ubatwe nemweya wetsvina kana kuti ushandiswe nedhimoni. Ndiri muri kuona, you can also still be touched. Ipapo vanhu vanofanira kupanzwisisa ipapo, usina zvawaita usingazive, but you can still be touched. I remember kuti last time pandaitaura ndakambopa an example, regedzai ndipe example iyi kuti munatsonzwisisa zvandiri kutaura. Ndakapa example yepamba pane imbwa, nditi pamba pane imbwa dzinenge dzichiruma idzi, nditi iwo ukabva kwauri kubva ukasvika pamba pane imbwa dzinoruma, let's suppose vari dzivepo havapo, unorumwa nekuda kwebehavior yawaita yekuenda pamba pane imbwa dzinoita sei, dzinoruma, ndo the first sign. Saka ukaita behavior inorumisa nembwa unorumwa, wafanana kuti semunhu aatakwa nedhimoni nekuda kwezvawaita kana nekuda kwepawaenda, handitika kozoita kuti iwewe hauna pamba pemunhu pawaenda, uri kuzvifambirawo uri mubani, nditi uri innocent, hauna imbwa yawatukana nayo. Imbwa ikasangana newe mubani haikurume, inokuruma chete kana uchinge waita behavior, kana uchinge waenda pamba payo. But ukasangana neimbwa dzine muridzi wadzo akadecide kukusakidzira, chero imbwa ichiziva kuti munhu haafani kunge achirumwa, inokuruma nekuda kweorder yayapuwa yekuti ruma. Muri kuona? Saka pakaita munhu werudzi rwekwako ane ropa rinenge rekwako akapa order yekuvhurira madhimoni kwauri, you can be attacked whether you like it or not, unless kana uchinge uchiziva zvekuita, you can still be attacked. Izvozvo ndiro zvisingazive vanhu vakawanda, ndosaka uchinzwa oitaura kuti ndibaba mukuru vanotiroyesa, nditete vanotiroyesa, ndinhingi vari kutiroyesa, kureva kuti pane a door of demons riri kusakidzirwa muupenyu hwomwe munhu nemunhu, kuzvida kana kusazvida. Saka madhimoni anogona kuauthorizewa futi neumwe munhu kuti auye muupenyu hwako, then you become possessed. Saka now how do you deal with it kana uchinge uchisakidzirwa madhimoni kana madhimoni achisundidzirwa neumwe munhu? Ndisati ndapa anza ipapo, regedzai ndidzokere pamashure mbichana pandabva kutsanangura pandati munhu anoenda ega onoromba chikwambo and then oinvita dhimoni mukati meupenyu hwake. Now imi maenda as pastors, imi maenda sechurch, handiti nekuti patanga kuitika zviri kuitika, matanga ona kuti vanhu vari kufa mumusha, matsvaga moona kuti no mune munhu ane chikwambo, handiti. So what you are trying to do, you are trying to protect vanhu vari kuatakwa nemweya uyu. So the first thing chamuchatanga kuita imi muchatanga kunamata, handiti muchida kutry kudestroy that spirit, handitika. One thing that you must do ndezvekuti hapana chinhu kana kuti alright sorry, chinhu chamusingakwanise kuita at first, hamugone kudestroy this spirit kana munhu wacho akatora the spirit ari in agreement, because vakaita in agreement Mwari havagoni kusvikoparadzanisa vanhu vari kudanana. If you decide to worship the devil, Mwari havagone kuuya vosvika vokutiregedza kunamata wakaipa, asi Mwari vanokupa light kuti usarudze, sezvinotaurwa neshoko raMwari kuti zvinoona ndaisa nzira mbiri pamberi pako, nzira yeupenyu nenzira yerufu, asi ini ndinoti sarudza upenyu. Asi ukasarudza rufu, Mwari havasvikobvute rufu mumaoko ako vorikandawo, vanongokuudza kuti chawasarudza rufu ende madangers akamira akaita sei. Muri kunoona? Saka imimi ndosaka muchiona kuti mukati pana baba mukuru vakaromba, vanogona kuudza kuti ndakaromba chikwambo ndakatora, masvika mubva mati aiwa toda kuti tiite choto kuti tibvise zvinhu izvi, vanokuudza kuti batai. Imobva masvika mubva mabata zvinhu, handitika mabata zvinhu moenda, after 3 months the same thing will still remain. Chii chaitika? Munhu aramba zvinhu physically but spiritually is still binding. Saka iye kana achiri kuwirirana nezvinhu zvake, there is nothing that you can do, but there is something. So chii chiri kuitika? Chiri kuita kuti the spirit ibate ari kubatika, ndokwatoda kuti tibate kuna ari kubatika, kuna ari kuita ndeimwe rimwe side, kuna ari kubatika wacho chaita kuti abatwe chii? Inyaya yeropa, ari kuteererwa nekuda kweropa, because weropa rako ndiye anoauthorize through the blood. Saka kana iri nyaya yeropa, the deliverance will also come through the blood and nothing else. Kana wakaroyewa because wakaroyerwa muropa, deliverance yako futi inouya through ropa iroro. Kana wakadyiswa through mukudya,
it means kuti along those lines ndo munoya deliverance yako. Saka kana uri kuroyeka through the blood, it means what must be changed is the blood that you have. Then you apply the blood of Jesus. Saka uyu paanosakidzira chikwambo chako chinosvika chichitsvaga ropa, pachinowana ropa raJesu chinodarika. But now tine problem yevanhu vari kuenda kunoshandirwa but havana kubvira vakasukwa neropa raJesu. Chavari kuda protection from the pastor, vari kuda protection from the wristband kuti chikwambo chisava atake. No, it does not work. Zvinoshanda for 2 weeks but still the effects anoramba achiitika. So there is need for repentance. Kana uchinga waripenda wobhabhatidzwa and then wobva wasukwa neropa raJesu, saka ropa rako rakuonekwa manje raropa raJesu. That's why muchiona kuti Jesu akaemphasize nyaya yeropa. Aiziva kuti madhimoni mazhinji anoteerera ropa. Saka kana dhimoni richinge raauthorizewa, hamuende kunorambanisa munhu akada chaakada, idecision yake. Jesu vakati regai zvikurirane, but imimi munei you must go to Christ. Mobva matengwa neropa, then you are safe through that. But mukandiudza imimi kuti ropa raJesu razokundikana, iro rakanzi harizopere simba, then ipapo inini handisisina any solution. The only solution is you invite the blood of Jesus into your life. Again, muri kuona ndabva ndaansa futi the second factor yandataura yekuti kana iwe uchisakidzirwa chiri kuita kuti urumike chii. Ndo pane nyaya chiri kumboita kuti uzorumika, ndo patiri kuda kunobata ipapo. Chiri kumboita kuti umbopozeseka chii. It is because of the blood that is flowing within you. Kana ropa rako rizere nezvivi, chero mukaenda mukashandirwa so many times but you will still be attacked in